kuti muri ngoda ndiko kusanga tichipika zvamunhu. Naiba mimi zvinoitawo here zvandoitwa nemwana wepa next door. Kanga ndidzoti ndokudai kundipfimba inini zera rangu rinoiri. Asi makuna kuneraya naiba mimi. Ndofunga kumushoka ndinotodzonzi panafa chete nokuti miedzo iyi. Tete. Kuzvine basa rei? Kula vhine zera. Ezive uchingowirirana chete. Unogona kuti muda zvikatofamba. Naiba. Nemazuva ano ere. Kwachine hunhu ya. Zvaakuita manje zvokudaise ndosa muri kuona kana tudiki tusikana turi kumhanyira kumadhara. Hanzi vanhu vechikuru vanonga vakunakira kuda kufa. Shuga yaungana pasi manje. Naiba mimi. Zvino inini zera rangu rino naiba mimi. Siyai ndichembere zvakanaka nandichifa ndofa zvakanaka. Asi ndo language yakushandiswa nevana. Tovaita sei? Vakutanzi idzo chembere ndo dzinoita. Tikuzviona kwakawanda izvo. Asi shuga yaungana pasi yakuda kubvondorwa pasi pa. Asi ndo makuna bami. Siyai ndife zvakanaka ndandachembera mushe. Ndo nyaya dzacho. Hayi mazere edu ndo akutonetsa ka. Ndo nyaya yatisvitsa pana pafuti iyoyo. Kanenge atoke chi5. Nyaya yamakataura tete kuti hanzi Yesu abate foni yemukadzi. Yatanga nyaya iyi. Foni handisibata. Ari muri kuzviona manje. Asi nyaya yakunetsa manje ndo nyaya yefoni iyoyo futi. Yamakati ndisabate ini. Pati foni nguri. Pati nguri. Katanga kusekerera kaisa foni muyembe kudai. Saka nokuda ndicheme. Tete mamwe afuna kudairwa mutoilet ungano munhu. Pati kamanya mutoilet. Mubvunze itaura nemunhu wenyu. Maini, shuwa munoda kundinyadzisere nenyaya yefoni yatakataura ikapfura kare. Tete. Saka indorambidza kudaira foni pandodira. Munhu anodairira foni paada. Nyangwe ndakada kudairira mumuti, ndini. Ndakada kudairira mutoilet, ndini. Noti foni yangu. Kurai. Foni yacho imbori neiko yamune muchirima murumeyo. Handakana zvainazvo itete. But neitovaraidzwawo zvaunishi. Kondonyimirwei. Kana sina zvainazvo. Iwe uda kupiwa foni inoita kuti ufemerewo. Unofemeswa nefoni yangu. Iwe ndezvo. Pati munhu asekerera akaisa foni mubhura. Usho. Tete. Pamwe pacho ka ndinge ndichitovaridzwa nefoni. Because nezvinoti mufoni muka nezviri kusekesa. Pane uyu. Hapana kana chinovaraidza paari uyu. Bedroom macho. Hapana. Hakuna kana matochi kumaini. Zero. Samuri kureva here kuti mimi mukaka waanogara nawo every day ndo munonakidza nokuti ndo maanenge akaisa foni achisekerera akataisa mukaka waanogara nawo waanogeza nawo usho. Iyo maini yacho iri kutaurwa naye tete zvinhu ndisaende kure. Maini matochi anobatira sei kana achiita unhu hwake hwaanoita wewe. Vandakakuudzai huya. Maini yakanaka iyi. Hazviroda ibake matochi asi anobaka sei nenyaya yenoise. Takadzingwa dzimba hopo pamusaka pemunhu uyu. Handakumbokuudza here mimi. Handakutaurirai. Kuti munhu pese patinenge takarara so noise yaanoita ndosati zvosvika pakusiyana nazvo unongoti rega ndingorara ndakatarisa kusaidhuku. Noise yacho adaizoasunga ajambira uko anobata poto yemwana asi abata poto chaiye yekubikira anomhanya abata bhaketi remvura yekunwa anobata ndozvara mwana akaita sei ndiudziwe ndopakumviromviro dzekuzvara masasikama nekuti makuti taugadzira mwana tatoita mwana panapa munojambira uko mwana wemusoro wompo kuzvara zisasika muzunga iro ndoparovhera mhanza dzevana ipapo anotadza nei kujamba ndozvinoratidza kuti zviri kuita iwe nyarara nyaya dzadzina newedzi. Indatoita romwe kuya panapa atone vanhu vake mavhotsi akarutowanda anomboona varisetrumwe. Ndinenge muda kuti ndite sei naye tete. Shuga yacho inenge yaita kuwanda. Saka pamwe pacho nditoti regai ndimbopota ndichimbojambira uko. Anmuzviona. Kokana shuga yawanda ngatitauriraneka kwete kuti kwake zvoita shuga kwangu zvoita sauti. Tete kunge munhu achandidzura. Ajambira uko. Baba aenda uko. Chirudzi ichocho. Zvakutora zvacho ka. Yo wema wenda urewa vanhu vese kutobuda mudzimba zokunomira kuti pamwe ndikuita munhu nepanga. Ndinge ndafa. Wafa papi? Uyo uri mupenyu kulezo wakafa papi wewe? Zvekutoti pamwe pacho ndina kutombomhanya ndichita seni ndichisvetuka pamwe ndingadende katofa tete because shuga yacho inenge tonati yawandisa. Muri kuzviona manje. Zvikuraza kuti maine yakanaka ani muri kuzviona manje. Problem yawo apa panoise apa. Because vanhu tiri kudzingwa madendo dharabva atidzinga makubuta noise panapa. Mazvona. Because parudezera kuti hey ndakura ndakatombofungirwa kunzi pangoni yamheno media ndira kuita panapa. Ani muri kuzviona manje. Foni yake ngaize kunyarara nekamutambiro aka handizvarwa sasika minyika. Unozvarwa sasika mubenzi chairo remberembe nemunhu because akajambira ukoko. Zviri zvenoise yefoni here ndichangoisa pasilent
asi kana iri nyaya yekuti hanzi matambiro angu andinoita aya aiwaka vatambi vebhora chaivo chivo vakagowesa vanomhanya vachinowira uko vachimhanya vachinosotukira uko saka indorambidza kuti zvaita sei manje yatonyanya naRonaldo kuno ndo zvandiri kuti inini tete panguva yekufamba kwevana iyi pari too much sensitive handi mazinzwisisa kwakoti mwana akuda kufamba dai munhu akajambirawo akataseka mwana anobapinda musoro ndokuva ndiri kutaura iwewe ndokuva yakashata yacho kwakumbomira kusvika process yapfuura iyi nesinyora handi munozoti vairaso vanopinimidza miswi kuratidza kuti kazviri kuendeka handiti ndizvo mukaona vava kupinimidza kapaya mojambirawo muchibatirira ndononge mukadaro zvinotonakidzaitonzwanana chaivo zvinototangawana vadiki ndiri tsoko here nini handisi tsoko kainini tsoko ndeuyu saka ndirikumanikidzwa kutamba papi papapa hazvinese totenga cheni chedo isi inoita chete kungosungirira munhu apo haachatamba kwese kwari kufamba haende panoiza toti piro kana mheno wechikoto ndosaka mukunzi makapora ura vapigona mainini ika zvaapurwa wani kunzi maini yakanaka asi noisi hai so zvati kutaura oni zvandisi kuzomborega tete because zvina kutaura zvemachena achandisungira nechena achandiuraya one day uyu ndozvandingagarire izvozvo bamnini imba yenyu yakanaka ishuga dzega dzege dzidangokurungwa chete aiwa musatinetse dzingirai kumba ndo zvangu yashuwa muchindinetsera pano